Ndaipaka zvakanaka. Ndaipaka zvakanaka, ndasina paka zvakanaka. Ndapaka zvokuti imwe mota ipinde. Ipake zvakanaka. Right. Guys, manheru maswera seiko mamuka sei manheru kumativi nenyika nchiti aiwa guys regai ntange nchiti welcome pachirongwa nasisimeli panapa pazuva ranhasi. Motanga nekutiregererawo guys because actually tatiri busy. Imi munongoziva kuti kuSouth Africa iko zvino izvi lockdown iri kutanga mangwana. Saka unofa kuti umbonotanga kupinda mutaundi uchimbonotsvaga matemba, tuma veggie, tuma onion, tuma tomatisi twekuti udi kuti pa 21 days idzi unenge uri mumba vana vari secured kuti vawanikwe vachidya. Saka tabatikana mataundi makomana namaraini anga ariko ndikakudza ndabuda munomba na 8 kuseni nchiti ndinoitawo kutanga kana ndichinda asi ndanosvika ndikatoda kuda 100 and something number kwakaipa guys. Apa ndine mamwe mairens anachida kumbomanya mutaundi aini guys ka zvozvo zvinombomira zvakanaka kuno kuSouth Africa kunoku hazvina kumira mushe guys. So sorry henyu guys motiregererawo ende aiwa sindafarira chinhu chimwe chete anditika naivowo zvakare Pastor Casper vanga vari kumanya kutengawo futi mawaini ava munoona vachisadza mumbaya muwaini sela aya vachitengawo tunonzi tumakiribiribobi tumaskiribidi malapito lapushushu anditika tumalapidhavhu tokuti vakwanise kudya vakadi vari mukwarandaini kumba kwavowo. Saka tose tanga takabatikana saka tatrya guys. Actually you were supposed to have come live say be live but unfortunately said kwangu I think network I see that strong ivo vari kupinda zvakanaka palive be live but ini side kwangu handisikwasa kupinda saka ndatongoona kuti aiwaka zvino tikungoramba chingodelaya time ichingofamba vegachite zvokuti ivo vachafona nevideo call ndokutaridzai kuti aiwa kuti munyatsogutsikana kuti ndiva handika muchinyatsokuona kuti aiwa ndivo vaya handsome pastor ndakavadai imi chenyu muchiona zvinenge zvichiitika anditika right guys. Share live guys moshare nhasi toda kuti tiite mahumwa makwai mawari osaya toda kumaisa pasi pembedha toda kumarasira mugomba anditika toda kuti mubvunze nemubvunzo saka imi itai zvezvo zvamunongoitaka dedzanai muye nouwandu hwenyu anditika share live guys share misai kumvenge wevadedzei mozotatanga kunoko inokuti vakawanda vanga vakamirira Pastor Casper vane mibvunzo yavangosagoni kuti vabvunze kana kuti vaibvunza but vasingawani mhinduro vasingagoni kuti vapindurwe napastor tikati aiwa kapastor imimi chiuyai tinyatsokuisai hot seat inonzi hot seat do or die handiti mauya matimoda kupinda pachigaro chinopisa do or die tochibvunzaka tichinyatsogwisisa zvamunoda kubvunza zvose saka imi chenyu kungodana vanhu chete imi chenyu kungoshare live nekudana vanhu kuti tiwandi handitika chivadeidzai vauye pano chekutanga regai ndigare ndaisa disclaimer yekudai so handitika vamwe vashati thank you Sabina hanze shared ku 777 Sabina always shares pafair Sabina zvake hana izvo zvandakazoona utsinye zvake chaiwo hana munhu anosimudzira utsinye chaiwo hana she might be something else munhu yokuti ane way operate nayo zvimwe zvinhu but utsinye chaiwo hana right but nyaya iripo ndeyekuti tinoda kuti dai so guys imidedzai vanhu vese vauye pano vahwisise. Ndakabata girasi rangu remvura asi ndiri kumwa mvura kuita kuti zvinhu zvifamba hamuna kana chirimo it's just pure water ameno ndakangowawo kuchikwaisi iyo iyi mvura iyi inogadzira ganda hatizi kuti ichokwadi here ndongowawo iyeyu ebhenitete uya achiti kwai ndomwa mvura katika titevedzerewo zvino ndichagona kuima ina handise I'm not a fan of water handitika ndotongoonawo chete mazuva ndinenge ndiri kujimu otherwise besides that mvura ndinyanyi kuifarira handimaona saka ndiregai ndiganisa disclaimer yekuti pano padiaries apatukwe munhu pano hamutuke kana mauya muine intention yekuda kugrilla pastor kana kuti pastor kana mauya muine intention yekuda kugrilla pastor ningikiri Pastor Casper handitika pano hapaitwe izvozvo munonovagrilla kumapeji kwenyu handitika kana kuti kumvenge pano munhu ari kutaura nyaya yake handitika mukubvunza mubvunzo tichinzwisisana pano hapatukwe munhu kutuka munotuka kumvenge kutuka munotuka kumacousins munotuka kupeji kwenyu pano hapatukwe munhu pano ndo pandisingehesitate kuti ukada kusvibisa peji block andimaona ukada kungosvibisa peji chete block aiwa tinonoki mirai baba vekwangu vangu achifona apa mirai ndiwe kuti vari kuti chiko mirai ndiwanzoti vari kuti chiko
Deidzai vamwe guys. Hello. Ndasaka ndafona because pafoni pacho pamwe muchifanira papa ndifanira ndisaka ndafona kuti foni yakatafona zvinofanira nefoni. Taureka zvamabiro vanoti mafona ndacho. Right. So Fiona kana ivo vakagrilla Grace wacho tikutongomuda kuti anouya pano Grace ozvimiririra. Grace anouya pano ozvimiririra ari kusaidi kwake. Grace achauya pano kusaidi ozvimiririra. Gire tikutotora kutomubatawo kuti anouya ozvimirira ari kusaidi kwake Grace. Anditi maona. So umwe neumwe anouya nesaidi rake. Ivo vauya nesaidi ravo, of which we cannot say side ravo it's wrong kana kuti it's right, or to say kuti hazvisiri zvakati ndizvo, isi tinoda kurwisisa handika. Then Grace wo tichinge tamubatawo ozouyawo pano handika. Kana akati aiwa kwa murandarume aireva nhema, mufundisi vakanyepa, ewa anobvumidzwa, aiwa mufundisi hazvisirizvo, then tovaunza vose panoka, aiwa mafoni aripo, umwe opinda pafoni ishi, umwe opinda pafoni ishi, todziisa apa dzose handitika, and then vachinyatso kukakatana ipapapa handitika. Pakupedzisira isu tinozongomeka sure kuti aiwa kubva kwavo pano vanobva vachiwirirana, havabvi vaine bad blood, havabvi vakakonana, havabvi vaine kukonana kwavakaita kukutukana kwavanga takaona kuchitika mazuva apfuura kuya. Aiwa tinozomeka sure pakupedzisira kwegame racho vanongobva pana pachi mune zvakanaka chete. Asi takatomumirirawo Grace tikutomudawo, ndakatomusendera several messages so far, but it seems as if Facebook account yake is not active anymore. Antimaona, but ndakangohopawo kuti kana chingauyawo anongouya. Asika kana Pastor Casper vati tinoda kuya nesaidi rangu pa diaries ndini botaura nyaya yangu, hatina watinokwanisa kuvharira panze guys, ativharire munhu panze handiti, ativharire panze munhu anenge auya otaura kuti aiwa Simeni ndinoda kuuyawo ipapo handika. Kune vasingazive Pastor Casper, Prophet Casper ndevaive kumboti mazuva apfuura vanga vachitrenda chaizvo paFacebook apa, ndevaya pastor vane swag, vaya pastor vechidiki, pastor vekumbo tukanei ne-ex-wife yavo vachiburitsirana zvinhu zvakanga zvisina zvinhu zviri dhipu handitika. Chikonzero aiwa ina handiziviwo, ina handizivi chikonzero chaita kuti zvinhu zvidaro, handisi kuziva. Ini tichatozongoona pasita nhasi kuti kochiko chaimboitika ipo paya zvokuti tiite makuhwa tispekulate zvinhu zvakaipa guys. Kuspekulata zvinhu better kunzwawo from the horse's mouth, zvinhu zvokuspekulata zvinonetsa handimaona. Saka toda kuwana pastor kuti ishuwere dzavaireva kuti munhu una masadza handiti maireva. Pastor ndiwo achatotiudza kuti zvaifamba sei. Ishuwere dzaitaugwa napastor idzo dziyadziya kuti munhu haanaki doona pastor. Ina handisina daro, handisi pastor vakadaro, ndakawa pastor vachidaro, ina handisini, ndipastor vaizvitaurira voga. Saka tinoda kundobvunzawo kuna pastor, tinai pastor zvofamba seiko handiti maona. Ndosaka pastor chiita doti pawakatoeredzera ndakati yes uyai pastor tuone tatine topic kana kuti tiuye naye muzara nhasi, asi tati aiwa regai timirire plus aiwa pastor vamwe munovaziva zvimwe handichagoni kutaura guys. Tine zvinoenda kuna YouTube, kuna YouTube kwazvibvi zvimwe zvinopota uchivharidzira izvi zvinoda kana muchitaura iri topic yacho handitika. Asi pastor akangoona pamwe paiva pekuti munongozivawo akuchatauriki, asi makangozvionera handiti maona, makangoona tikaona vasikana vechidiki vachita waya, even omwe vakadzi vakuru vaita waya vaona pastor handiti maona. Saka zvinhu zvakanga zvakandovauna Grace izvo hanimona. Ndisida kudohwawo kuti kuna pastor kuti hazvisi edited here zvinhu zviya, ndizvo zvombo chaizvo here zviya kana kuti zvakaitwa edited. Ina handitoziviwo, ndakangoona ndikangodarika, ndakati handidi kuita zvohwera ndikandingoona ndichidarika, nokuti zvinhu zvakadai so zvonetsa izvi ungofuma mangwana wakaputika maziso handimaona. Saka ndakangoti rega tidaro guys. Saka guys, dedzai vamwe, dedzai vamwe muudza vamwe kumvengevenge, vanhu vakwanda kumvengevenge maudza kuti aiwa tatanga takatomirira kuti vanhu vawande panapa, tidi pastor tivapinze panapa
prophet pastor vauye pano handichimaona tichazonziva vatoripo zvavo panapa varipo vakatomirira zvavo kuti vadani hanzi and he married ye aiwa handizivi ndo zvatichabvunza guys ngati let's not speculate munoza problem yefacebook tinoda kuspekulata tisina kunzwa from the horse's mouth and if somebody now the owner of the story comes and tell us his side of the story zvakare tinoda kupokana naye toti kunyepa unonyepa iwe mamuripo tinozive iwe nenatachisipo hatizivi chinhu zvawaudzwa nemuridzi wenyaya iri kutrenda ngatizvitore kuti ndizvo handiti problem tinoziva zvese tinoda kuita makakatanwa tigoita makakatanwa tigoramba kuti ine unonyeba youda kuzvizama kuzvivharidzira saidzi rako uda kuzvinatsurudza uda kudii asi muridzi kutaura saidzi rake hanomaona chatinoda isu kuspekulata of which is wrong. Let's hear from the horse's mouth. Muridzi wenyaya ngauya tedeburirewo ganya yake kuti zvinhu zvakafamba sei tinyatsohwisisa antika kuti zvinhu zvakafamba sei then tomanya nayo handichimaona panenge pane mauri tichinyatsonda papa pasi kubatana apa ndo mukana wacho katichibvunza kuti aiwa kapasita apa paburi riripo apa koma toripecha sei torivhara sei koburi iri pane ziburi riripo apa handimaona pasita vachitibatsira kuti tivhare maburi handichimaona tosanganisa mapazuzi achona kuti zvinhu zvifambe handichimaona because isi togaka zvingatinetsa izvi. Right guys, ndakamirira at least fambisai share live anstadedzwa chitangai aiwaka hatingatangi muchembere napiri vamwe vasati vauya dedzai vamwe tinoda chokwadi chinoda nemuridzi wacho problem munoda iso imi vanhu mukawa kuti kwai sisimeni vahura sisimeni vatora murume munhu munofamba nazvo makavaho here sisimeni vava vakatotora murume womunhu ivava sisimeni ava vakatotora aiwazve ndo kunoikuspekulata uchida unyatsoziva.com chari chokwadi chizereka sisimeli kuyai kuno kuri kuyi makatora murume womunhu ndizvo here mondihwawo kuti ndopindura kuti kudii handitika kana muchida evidence mowana evidence then momhanya naizvozvo haikona kuti nokuti makavenga sisimeli motanga kumhanya naizvozvo aiwa kandi kutotaura ndikuzvipa example ka because ini ndo zvandakambowaka zvichitaurika ndo zvinongotaurika everyday handitika ndo zvinongotaurika everyday saka tichida kuti tinyatsokuclarify ipapo ini ndo yandokuudzai futi mati kunyepa kunyepa vanoreva dema saka imimi munondiziva chimubvunza munhu ari kudaro yeka uri America munhu uri kudaro uri Australia wozomubvunza kuti wakambosangana sisimeni vacho pamafeafea unovaziva here handizivi wakandiona pamhepo wakangoudzwavo kuinbox nekuda neghost account kana nemunhuwo ane export settle kuti akambotukana handitika wakutofambisa nazvo munoona kudistroyana kwatinoita isi mazimbabwe. That's how we destroy each other. Tinonzwa zvinhu tototi ndizvo tomhanya nazvo handiti maona munhu ozoitaura nyaya yake chaiyo kuti aiwa hazvisiri izvo nyaya yangu yakamira yakadai chirega ndite let me set the record straight hamudi kuzvihwa hamudi munoda zvamunenge mawa izvozvo ende unoona vanenge vachifambisa nyaya vachinji ghost account handiti maona ndo zvamunoda kumanya nazvo izvozvo saka unoshaya unotoona kuti Facebook yachoka haina kumira mushe ameno kuti zvinofamba sei handiti maona saka pastor ngavauye pano handitika vatitaurire ivo zvavanenge vatiudza guys tisingahwisisi tobvunza taiwati apa tisi kuhwisisa kana ane V11 oburitsa taiwa pastor pamuri kunyepa handiti namba ndakuisira iye kufona ini V11 ndinaro apa munenge matereve imi mapa matipochei handitika togadzirisana ipapo tichidaro handiti mashona ndo zvatinenge tichida kwete kuti tongomanya namakuhwa tichingomanya nezvinhu nemakuhwa ekunyepa munhu wofambisa mbiri kwai uyu wakazoba mari dzavanhu wakazodai munhu wakaba mari dzavanhu indava asingasungwi unoita 4 years muchingofambisa mbiri yekuti mbavha uyu wakatoba kongati kuti saka unosunga asi mapurisa acho hakuchina akapera basa anodzingwa rini unosungwa rini naimi chinguri makati munhu wakaba naimi isaka sowa kuchikwaisa bina unotopenga kudhara unosopenga unodii kosei tisingamuona chiya kuzotogwa nengetani achiswa kuingucheni kwacho nai kumapenzera ndani tizive kuti munhu unopenga handiti vanhu vanopenga musociety vanotogwa iswa kumakwarantini uko tongomona uripo saka unobvonesa kushaya kuziva kuti zvinhu zvacho zviri kumbonyatsa kufamba sei handimaona tinoda zvinhu zvatinonzwa isu handitimaona zvatinoona zvatine kufungira chidi ipapo handimaona ndo pane problem yedu maZimbabweans. Right. Saka mashikai 650. Thank you 10 days. Shikai 650 guys.
dedzaiva hanzi this message all right. Svikai 650, svikai 650, svikai 650, svikai 650, tiri pa 625. Tiri pa 625. Speculation too much if ndo inonetsa. Inondoona munhu achitotaura kunge aivepo. Kunge anoziva munhu. Ukamubvunza unomuziva here munhu? Unomuziva here munhu? Haiwa ndimuzivi ndakanzwa. Saka uri kuma ini ndikada kungotanga guwa rangu izvozvi ndikada kungoritanga guwa rangu ndakatongovenga izvozvi kungovenga sisi ushe uyu ndotongofambisa kuona kuti wamunona anonzi sisi ushe mira ndikudzei sisi ushe izvozvi so ari kutonzi akauraya munhu akazodai ndikangorifambisa guwa iroro munotomanya naro. Anomaona no one cares kuti atsvage kuti ichokwadi here kana kuti kunyepa totomanya naro. It's wrong guys, video mazimbabwe it's wrong zvinhu zvatinoita. It's wrong zvatinoita. And tripa 635 641 iko zvinezvi handichimaona. Saka regai 645 kosara 5 people, just 5 people, take 5 people guys, take 5 people tiwane kutanga kutaura kwatisina kuswera. Hai tinokuda handichimaona tinokufarira but anyway no one can stop reg. Handitika inansa nambona muna ini ndakatodzidza kuti ndikasotaugwa ndodogwara ini ndikasatotaugwa because ndadojaira kundongoreyegwa nemadzose ndichingosekerera ndichiziva kuti chokwadi changu ndinofanira kuuya paFacebook zokudza here kuti naimi ndakazodaya kuti muri vanani ndakana basa izvo zvinhu zvamafunga ndikoko amena ikoko right. Takwana guys chiregai tichifonera pastor vedu vachiuya pano handitika tinzwe kuti pastor vedu vari kuti kudii right. Mufundisi fonai zvenyu ndikukuonai muripo mufundisi fonai zvenyu nevideo call tichinzwa kuti nyaya yakamira sei vanhu vachimirira kuti vanzwe kuti zviri kufamba sei mungachifona zvenyu pastor iko zvino you are now free to call tinzwe kuti nyaya yakamira sei right. Pastor fonai zvenyu kana tiregai ndikufonerei back I think. Right. Pastor Murukuninzwa. Can you hear me, Pastor? Hello? Amuna volume. Volume. Amuna volume. No volume. No volume. We are in a volume. Bring volume to one. Amuna volume. Volume, amuna volume, pastor, I'm not sure repeating. All right. Volume yakazara. Hello, pastor. Hello. Amuna volume. Amuna volume zvachose. I can't hear you. Kona timira ndise. Why? Amuna volume. Muri kuvaona nditi ava pastor prophet. But prophet havana volume. Prophet havana volume. Prophet havana volume. All right. Prophet donai mufone zvakare. Can you please call back and call again? Imbodona, can you please drop and call again? Drop and call again. Drop and call again. Kuti ndini? Iti zvini technology inondivhara kana andizvigoni. Naye washakira. Lobuya untarisire kuti apa pane volume era apa pamukuda hapana. Izvi zvacho zvinondinetsa izvo. Ngazvisisi. Why volume yangu iri shoma? Hello? No volume still. Ndisekusiroka kuti volume mapapa zviri kufamba sei. Naye ndizorora ka volume sekuruko naye please. Iri haya nditi. Apa ndisisi. Hello? Hello?
Prophet, hello. Hello. Prophet, hello. Yes. Yeah, takukunzwai manje. Takukunzwai. Amusundizwa. Takukunzwai zvakanaka manje. Iyo technician vazouya. Technician vauya vakugadzirirai, vagadzira zvaita. Yes, hello. Takukunzwai makutinzwawo. Takukunzwai. Right. Makadiko Prophet. Yes, ndokunzwa. Makadiko Prophet. Ndiri right. How are you? Ndiri right chose Prophet. Aiwa tinogamuchirai pachirongwa muzuva ranhasi. Tiri kunzwai. Tati tinogamuchirai pachirongwa muzuva ranhasi. Hello, Pastor. Network yangu asi. Hanzi bvisai ma earphones tinzwe. Bimbo bvisai ma earphones. Makunzwa. Makunzwa. Sound that is going. But ini ndiri kukunzwai manje. Munhu waMwari. Yes, sound that this kumboinzwa andina sound. Zvinondodiko. Asi ndoita zvokungoti mufone tobvisa video call toita saka ndobvisa video call toita zvokuti mufone straight mongofona nyipa papa iri WhatsApp calling. Can you hear me clearly? Yes, I can hear. Isusu we can hear you, but Imimi you can't hear us. Your sound yenye kuzvezvera singaita. But Isusu we can hear you. We can hear you clearly. Vari kuti sound iri kunetsa. Chi? Iri right kaya. Saka ndiyavoka. Anzi network yenyu imi Prophet Pastor. Network yangu. But makunzwika isi tikukunzwai zviri clear. Imi ndimusiri kutinzwa. Ndakunzwa manje. Makunzwa right. Takugamuchirai pachirongwa muzuva ranhasi nchiti aiwa makadii zvenyu kana munhu waMwari. Makadii munhu waMwari. Ndiri right hangu muri sei? Aiwa tiri nani. Ndimi kama tidai kutitsika pachirongwa nhasi pasisimeli nhasi. Aiwa tiri nani matitsika pachirongwa nhasi pasisimeli diaries apa. Pastor, mazuva apfuura regai chingoti tibve tangoti jigwa kufamba nenyaya zvedu. Pamazuva atipfuurei pastor pamakanga muri kutrenda stereki makaitrenda zvisingatoiti tikaona imi mukabuda mukati ex-wife yenyu zvakazodai ex-wife yenyu ikabuda ichi zvakadai regai titenge nekubvunza kuti imimi muri pastor here kana kuti muri prophet timboziva a little bit of your background. Right. I am an apostle, I'm not a prophet. I'm not really a pastor, I'm not really a prophet. But my name is Apostle Pastor. Can you hear me clearly? Yes, we can hear. Oh, your name is Apostle. Apostle Pastor. Apostle as in Apostle yekuchechi here kana kuti izita renyu Apostle. Rekuzvagwana rekuberekwa rekupuwa pamakazvagwa. Apostolic Church. Muri Apostle vechechi. Pastor. I don't know to chinongodedzana in a different way. I'm one prophet, I'm one pastor, I'm one apostle. It just depends. Nekuti vanhu vari kutumidza offices. Saka ndiri right kuti prophet ka ndiri right kuti pastor zvakare muri prophet zvakare muri apostle zvakare ndiri right handiti.
Okay, so imimi muri apostle vechechi inonzi kudini? You are very correct. You're very correct. Alright, saka imimi muri apostle kana kuti prophet vechechi inonzi kudii zvakare chechi yenyu inowanikwa kupini? But I was leading it. Come again? Muri pastor prophet vechechi ipi zvakare munowanikwa chechi yenyu iri kupi izvozvo, iri based kupi? But I was leading a church, the Word of Sign and National Ministers, which was based in Harare, and at different places in Harare. But for now, Tagambo Mira Ministry, Tagambo is on a break ministry when Bagaiti from Nyakanyaka, they say, just trying to start on put things in order. Okay, vanhu vari kuti they can't hear you properly. Mirai, people they are saying they can't hear you properly. Regaite zvekufona tibvise vanhu vari kuti havasinyatsokunzwai. Regai tibvise video call vakuonai kuti ndimi muite zvekufona iri WhatsApp calling straight tione kuti inoita here. Because vanhu vari kuti havasinyatsokunzwai. And regai tibvise video call. Right. Saka ndinandiri right guys kuti apostle, prophet, pastor. Ndandidori right ini. Ndandiri right. Hello? Hello? Yes, takukunzwai. Muri kundinzwa? Yes, hello? Yes, muri kundinzwa? Yes, I can hear you. Yes, wedzerai pafoni penyu wedzerai volume stereki. Kusvika kupedzisira takunyatsokuda kunzwai manje. Chiwedzerai volume inini kuitira kuti maviewers edu anyatsonzwa, because hatisi kunyatsonzwa fed kwenyu, but inini tiri kunzwai. Okay. Yeah, that's good now. That's very great. Right. Mati makanga mune church yakanga ndazwa mchiti you were leading a church in Harare. Saka church yenyu yakazofamba sei? Zvakazoita sei? Pakatika mas nyakanyaka and my personal life when it affected the church, then everything just went wrong and we had to just put not just an end, but kungopoza ministry tinozo zviona next time when things are okay kana zvagadzirika because zvingasikunyatsohamba zvakanaka. Okay, saka vana vesangana izvo vari pastandy vakamirira kuti mumbogadzirisa nyakanyaka dzainetsa idzi. Vana vesangano vakamirira kuti mumbopedza kugadzirisa nyakanyaka dzainetsa idzi. Hello, prophet. Come again. Vana vesangano. Yes. Vana vesangano saka vakamirira kuti mumbopedza kugadzirisa nyakanyaka idzi here kuti vagozokwanisa kuti vadzoke kuchechi. Muri kundinzwa here? Muri kundinzwa? Hello? Yes, isusu tiri kukunzwa iyi network yenyu imboshiftai pamuri kamuende pamwe tinyatsonzwa. Alright, again, nditry kuenda pamwe naye. Endai pamwe nokuti muri kuita muchikata tisinyazokunzwa. Network yenyu ndio iri kutonetsa imwe manje. Alright. Yes. Saka ndati vana vesangano vakamirira kuti mumbogadzirisa nyakanyaka dzainetsa idzi then vozodzoka havo kuchechi. Tiri kukunzwai? Hello? Hello, tiri kukunzwai prophet? Okay, nenonda kukunzwai. Saka vana vesangano makavaudza kuti tambomisa chechi kuti nyaya dzenyakanyaka dzaitika idzi timbodzigadzirisa then tozodzoka edu tokontinya nechechi. Okay. Ko iko saka kana mokontinya nechechi munenge modzokera kuHarare here imi nokuti chechi matimanga muri kuHarare iko zvino zviri muSouth Africa?
relocated totally from Harare, but maybe there's this overall assembly. I'm going to open an assembly in Harare, but I've relocated totally from Harare. Okay, makatotama. All right. And then pane nyaka dzaka idzo dzakanga dzachidai kunetsa idzi pakati penyu nemudzimai wenyu watakaona muchikandirana naye mashoko anonzi Grace uya mudzimai wenyu uya. Can you please care to explain to us kuti what really happened kuti muzosvika pakukandirana nyoka mhenyu ipo paya? Nai baby wait, inyarare unoisika nai. Iwe chai. Okay. And then I responded. Taura yenyu prophet. Hello? Yes, tukunzwa. All right. Inini I was responding on zvinhu zvandakanga ndaona on Facebook at first. Okay. Kanga ndaona ndakaona post yanga yapostwa. And then I responded and getting very angry about it because I wasn't expecting it. That's when I had to respond in a very harsh way and in a very unacceptable way, which is the video that went viral on YouTube and different social media platforms. I understand that Vakawanda Vanakuona how the post yekutanga a lot of people got Zungona video and people were wondering how can he just say such things, but doesn't just say I was actually just responding to what I've heard to what I've read on. So that was my response towards Zinzatanga Tirikuirana Nasho and this raw Chakalako Kutumera on Facebook. Okay. Pamakasiyana nemudzimai wenyu uyu makanga magara mese nguva yakareba zvakadini kuti muzosiyana? That's what really happened. In Indakangorisandao because I didn't understand why all those things have happened. Yes. Okay. Saka imimi kuti muzosiyana azokanda mashedza aikanda paFacebook achinyora zvainyora makanga magara nguva yakareba zvakadini? Hello, munhu waMwari. So we come again? Pamakazoona post ichiswa paFacebook nemu ex-wife yenyu iyi makanga maroora nanguva yakareba zvakadini kuti muzosiyana? Makanga magara mese nguva yakareba zvakadini? For 5 years. 5 years. Because of fear. Okay. Saka pa 5 years apa pane mwana kari papa? Pa 5 years pane mwanaka? Pane mwana mukomana aripo. All right. So pamakasiyana mchiparadzana imimi makaparadzana zvokurwa here zvokuti yanga iri nasty break up kana kuti makatongoshamisikawo muchiona post iripo imimi muri kutadzana zvakanaka muchifamba negwara mangozofuma mangwana maona post chakatriga kuti mukadzi wenyu afume achiisa post yakafanana neyo yapatakwara paFacebook chi? Atinoparadzana zvakanaka. Okay. It was a very it was very crazy. It was a very crazy breakup. It wasn't okay. All right. It was bad. It was bad. It was bad. It was really bad. Okay. Really, really bad. Okay. Saka tingati mudzimai wenyu aida kuti anga achiri kukudai ndosaka akatanga kuda kutokonyai. Anozviziva here kuti muri South Africa? Sorry? Yeah. Tingati mudzimai wenyu anga achiri kukudai here ndosaka akatanga kutokonyai here. Anoziva here kuti muri kugara kuSouth Africa izvozvo? Yes. Anozviziva? Not she knows because I'm in South Africa. Okay. Anozviziva. Muchichengete henyu mwana wenyu zvakanaka?
sezvinongoita vana baba vese vazhinji. Yeah, not the best, but yeah, I think, but yeah, I'm doing my best. Okay, right. Saka imimi muri munhu wamufundisi toregai taure nezvenyu mudzimai wenyu kwezvine zvapo achazouyawo pano maybe kana achazouyawo achizozvitaurirawo nyaya yake side rake of the story. Let's talk about you handitika as a man of God, as a prophet, as an apostle. Handitika maona post yamaona mudzimai wenyu ari kukutukai makabva mangopindurawo nekukanda zimoto chairo munhu waMwari. Ipapa, can you care to explain to people kuti what really chii chakaitika kuti imimi semunhu waMwari kunonzi mhinduro nyoro inodzora kutsamwa chero whatever was happening behind the background. Handitika pati makauyawo nefire mukazotaura zvinhu zvemukati zvakanga zviri deeper stereki. Mungatsanangurirawo here kuti chii chakanga chakuita kuti mudaro? Hello, sorry, the problem is muri kuverenga pamacomments from another phone, so I think you are distracted. Madi kumbosiya yamwe phone mozoverenga macomments tapedza muri kudistractwa nemacomments imimi concentrate nemibvunzo yangu because muri kuverenga macomments ndo zviri kudistracta kuti vanhu vari kuti chi. I think so. I think it's network. Okay. I think in network and ndisikutonyatsonzwa zvakanaka. Alright. Ndati imimi pamakamuka kuseni muchiona post pakaiswa posti yakanga iri kutuka imi musina kudenana nemudzimai wenyu chero manga makarambana zvisina kunaka. Imi semunhu waMwari shoko richitaura kuti mhinduro nyoro inodzora kutsamwa. Makabva mapindurawo nefire vakuru chaiwo moto from Gehenna. Ipapa mungatsanangurira here kuti chichaitika? Yeah, I understand. My response was too harsh, but I think I'm still human. No matter how much used, no matter how much anointed I was or I am, but in the children, that's why I'm called a man of God, which means I'm still a man. There is still a level of humanity, pachine level yekuva munhu pandiri. So andikwanise kunzvenga kuti ndichiri munhu kunyange ndiri munhu waMwari. That's why ndiri kunzi munhu waMwari, handisi mwari wevanhu. Saka ndichiri munhu. Okay. Ndinotonzwawo hasha, ndinototsamwa, ndinotonetsekawo, ndinotomboitawo stress, ndinotombodepresswa because ndiri munhu. Okay. Saka marespondera ndakaita kunyaya yangu ndakaresponda as Casper, not as Apostle Casper, ndakaresponda saCasper. Okay. Not one, two other siyana, Apostle Casper and Casper, two other siyana. All right. Saka mune makore mangani prophet? How old are you, if you don't mind answering that? I do mind. Okay, you do mind. Okay, let's leave it then. Okay, so maka responda sa Casper, not sa man of God. Handitika pa Facebook. Yes. Mukataura zvemukati memudzimai wenyu imi. Handiti wamakanga muchigara naye mukaita naye mwana, mukataura zvemukati zvakanga zvakadzikadzika zvemasadza, zvechichi, zvokusanaka, zvinhu zvakadaro. Pamaitaura sezvamuna kufungawo here kuti vana vesangano vaya vakamirira kusangano ridzoke kuzokurwa zvakare vari kuona zvese izvi? Okay. I felt like the whole issue was public, right? It was now a public issue because Yangia post Kopachena. It was now on Facebook. So my response was based on, because Yanga ya Pachena, right? Saka, it was no longer a private issue, it was no longer an inner house issue. It has become a private issue. Then I had to respond publicly as more as
if I'm a public figure, right as a pastor, I owe people an explanation. So, yeah, no matter how much marriage it was private, it was my personal life, but my personal life, younger on public, I had to deal with it publicly. I couldn't hide, I couldn't just try to right. If it's a public issue, I had to deal with it publicly. If it was a private issue, akunakana munhu aimboiona aenda katsvukwa kuinbox kwangu akuna marespondera andaimboita pachena pandakaresponda publicly because yanga yanyaya yaiswa papublic. Okay, so chakakutrigger kuti muresponde zinyaya yanga yaiswa papublic, so makangotrigger ndinopedzawo papublic ipapo payaiswa papublic ipapo patv tangopedzerana ipapo handiti. Exactly. Alright. Exactly. Pane zvakataurwa nemudzimai wenyu, pane zvinhu zvechokwadi here zvaivepo zvakaita kuti mimute kujamba kudaro? Pane zvinhu zvechokwadi zvanga zviripo here zvakaita kuti mujambe kudaro kuti ndakutoinda kunotaurawo zvandiri kunotaura ipapo? Hauzoziva zvimwe kana vanhu muchidanana handiti mamistakes anowanika. handisi kuti ndanga ndiri perfect mulife yake. I was not perfect, I had mistakes. Zvinhu zvandaitomudzirawo chaizvo, but ndakambofila kunge the way that she tried to deal with the issue was not really necessary. Okay. Because I wasn't a perfect man, I understand, but pakusava kwangu munhu ari perfect. Ndakazama I tried to really understand why she said all those things. Zvimwe zvacho zvanga zviri zvenhema, but chokwadi hacho hazvishaikewo. I believe kuti zviripowo zvimwe zvaaigona kunge achitaura zvechokwadi. Like what I accepted, yes, I went out of marriage, I had an affair outside marriage, I understand that. And, these are things that's been happening. It was marital issues, it was in-house issues. Who could deal with it, pamba, tikanetsana, unotukana, vanhu mogadzirisana nyaya dzopera. Okay. Izvozvo ndakazvibvuma naye. But zvimwe zvacho dzanga dzingoriwo nhema nekutrya kugeta attention yangu kuti ndirespond. Or maybe tarnishing my image, obviously I was going to respond because vanenge vataurwa zvinhu manikidza kuresponda kunyaya yacho because ndofana kuexplain. Alright. So mati pane zvinhu zvechokwadi zvaakataura sezvekuti makaita extramarital affair muri mukati mechechi, muri mukati memarriage yenyu, muri mukati mechechi imomo. Saka makaita affair muri muchechi nemwana wesangano, ipapo mati muri kupabvumirana napo kuti ndepechokwadi ipapo? No, I never had an affair with mwana wesangano. I've never. Makanonyenga kunze kwekereke? It was just somebody else who atisi kunzwa? Yes, it was outside church. Okay, alright. Saka munhu wamakaita naye affair anga ari munhu wechimunhukadzi here kana kuti munhu wechinhurume? Obvious, a lady. A lady. Okay. No, because pane sorry, we want to put all the mahuwa antika to rest. Saka sorry kuti ndichabvunza mubvunzo yamunenge musiri comfortable naye, but it will help antika a lot of people, it will help you as well kuti mubve mangozviita layout kuti vanhu vanyatsonzwisisa, because the speculation sektora vanamboita papa yakaipa tinzwe from the horse's mouth. And mukadzi wenyu akakwatizwa yekuti imimi munodanana nevamwe varume maprofeti, akataura mamasta makuru, mabig names chaiwo handitika vaitaura kuti munodanana vanhu like vana Japi nana anozani prophet Twavamu and things like that. Why akataura zvinhu zvakadaro mudzimai wenyu kuti akuisei kutorai kuisei mubracket revanhu vandodanana nevamwe varume?
sei asina kukutukai nezvemabhurugwa amenyu ngogumira ipapo chii chakaita kuti ataure zvinhu zvakadaro? hauzive kana munhu akatsamwa anogona kutaura zvaanoda. Munhu kana akatsamwa haarambidzwe kutaura zvaari kufila kutaura. Right, zvimwe zvinogona kutaurwa kunzi munhu agere attention, hazvina kuipa izvozvo. Nekuti munhu akachizama kuexpressa mafeelings ake nezvaari kunzwa panguva iyoyo, it's allowed. Right. But vanoprophet passion, munhu aiziva kuti ihama dzangu dzepedyo, vanhu vaindibatsira pamweya, vaiziva kuti vanhu maybe vandaimbonoita maprograms, I would attend each and every program Prophet Passion. Munhu waMwari wandino-respect as a man of God that I respect the most. Vanajafreza vanhu vandinokuzivawo, and okay. Saka munhu wokuti anoziva vanhu vese vari padhuze neni sere. So aiziva that maybe akataurawo zvinhu zvakadaro ndichabhoekana nazvo ndoresponda. Kuti wakambondiona kupi sematauro andakazenge ndakuita, kuti wakambondiona here chidanana naningi, wakambondiona here chidanana naningi. And there was a rumor kunzi yes, ane whatever gay friends and stuff like that. Yes, I do have friends, right? Ndinadzo shamwari. I know people who are gay, I know people who are lesbian. That's I'm not there to judge anybody and similar. Because not to judge well, right? So there is no need for me to judge a man because not me. I'm not that kind of a person. But I do not square now. It's far much different from me. Okay. Saka muri kutaura kuti mudzimai wenyu aitoziva vanhu mazita makuru aya kuti vanhu vamunowirirana navo. Saka iye haana kunge aziva kuti aiwa kungowirirana henyu kungoziva nawo kuHarare uko hapana chiri kuitika zvokuti kusvika kumabedroom uko akati chirega ndingoatakana izvozvo. Saka imi munotozikana, munotozivana fair face to face na prophet Twaba, munonyatsotozivanana pafair na man of God. Right, because I understand kuti izvozvo, so I understand kuti izvozvo, so vari muCape Town, handiti vanenge vari kuCape Town, ndofunga kuda makatombotiona nei vari kuCape Town kwenyu ikoko. Okay, all right. So pabuda mazita akadara achitaura aya ose akangotaura zveafe, ungotaura zvinhu zvavarume kuti waendana nevarume vananingi zvino zvinhu zvakakutokonyeka kubatai mukapindurawo mukati iwe nokuti ndine maposta ari mumba mangu ana profeti Twavamu handi nekuti ndinofarira ana Japi, saka wai uri kutaura kuti hanzi ini ndinodanana nevanhu ava handiti maona ini ndakatotiwo mukadzi uyu ko zviri kufamba seiko. Saka iyanga ichingori nyaya yekuti wakanga waona maposta mumba menyu amaichengeta akatoda kutofambisa mbiri iwe kuti munodanana mukadzi uyu Grace uyu. Sorry, chandifembunza ndinabunzwisisa. Ndati saka ndakanzwa achitaura kuti hanzi makanzwa muchipindura muchiti wakaona maposters azere mumba mangu aprofeti Twavamu neaJP ari mumba mangu akunditi ndinodanana navo. Saka iye mukadzi wenyu wakangoti maposta aya iwaya ari muno aya apinda muno mumba sei. Saka munhu vanhu havanotodanana nemurume wangu chete kwakuti zviti kuti akutokonyei paFacebook chete mukadzi uyu. Ini zvakadondinesawo kuti mukadzi uyu kuzvishambisa sei akutaura kuti kudi ikokyo. No, apostles agara ngori all over. It's zvinhu zvagara zviri pachena kuti somebody is having a program with somebody, it's just always everywhere. I wonder if there's some mention of the post program yandakaita and the first mention must have, but I don't want to get papo chete. Maybe but I would try to get attention. All right.
kufamba sei. Okay, saka ndinoda kubvunza mubvunzo, imi apostol maitomira kumberi kwevana vesangano here muchitonyatsa kuparidza cheko chako, kuparidza madhimoni achidonha muchinamatira vanhu muchishiri makandarika madariya masakaravataka nendimi vanhu vachidonha madhimoni? Yes, handina zvandisina kuita, handina zvandisingaita actually even today. Nditone ma-invitations akawandisa ariku handofana kunoita in different countries, different places. Handofana kutonoparidza. Okay. I'm still doing it. Yeah, because you sound pandiri, you are too soft, the voice and whatnot. I can still preach, I can still prophesy, I can The voice, do a lot of things. yo chechi yenyu yanga iri Pentecostal here dzemweya idzi sana Zayoja FM kana kuti yanga iri chechi yakafanana naRoma? Tinyatsonzwisisa ipapo because the voice renyu usoft hwamuinawo kuti ndikuonei makamira papulpiti muchitaura kuti yes, in the name of Jesus, in the name of Jesus, come out. Aiwa, nevoice renyu zviri kundirambira. Hamene ipapa munhu waMwari kuti zviri kufamba sei? It was a Pentecostal church. I'm very soft when I'm talking, but those who know me when I'm preaching, I'm a very radical person, very radical. I'm just soft I'm just soft like this, with a very soft heart, very kind, very loving, very calm. That's me. But when I'm doing my work, when I'm doing my job, I mean it. I take it seriously. Okay. I'm that radical when I'm on the pulpit. Yeah. Okay. All It was a right. Pentecostal church. Okay. So the other thing ndinondibvunza kuti chechi yenyu yanga iri mainline church here kana kuti Pentecostal church ndechekuti ndinoona mazuva ano pamune chamalive yenyu senge makaita vhiki rapera muchiburitsa sela yakazara mawaini madoro akati wandei zvichidaro. Saka vana kuchechi kwenyu kunomwiwe tinoto zvidakwa kwati tichitoda zvekukoko kukuti chero takararadza tikauya kuchechi havatibvunzi apostol zvefu zvichingofaya imomo mweya imomo. Ndinobvunza. Imi muri mutungamiriri muri kumwa, so you are not leading by example musi. Kana uchinzwa kuti zvakakunakira kunwa ino, kana uchinzwa kuti hazvinokunakira, I always tell people to pursue something that gives you happiness. As long as you're happy with it, then you know what's good for you. You know what's really, you know what's good. You really know what's good for you. So if you feel like kunokubatsira zviri right kwauri, do it. But kana uchinzwa kuti hazvinokunakira, regedza. Usaite zvinhu usingafarire kuita. Hakuna munhu anenge akakubatsira shamhu kuti ita kana kuti usaite, but zviri kwauri, it's your decision, it's your choice. Nekuti even Satani asipo chaiye, munhu ari ega anogona kutoita masaramusi. Satani asipo, mugotofunga kuti akashandiswa naSatani ari iye zvake. Okay. Saka muri kundudza kuti I have got a concept yekuti munhu ngaaite zvaanonzwa kuti zvakamunakira. Do you what makes you happy? Are you happy of drinking alcohol? If you're happy, do it. Are you happy of, unofarira kupfeka maminisket? Wear it, pfeka. Unofarira kupfeka madress maombere. Kana uchifarira pfeka. Right. Whatever that you feel like it makes you happy, because your happiness is what is important in this life. Because the American churches are like one isusu takangovharwa kumeso because we are too religious actually. We are not spiritual people, we are too religious. That's why Africans in a problem. And in my concept of, it's, I know I understand, I'm not going to criticize it, but it's more like an American, right? It's more American, it's more Western, because we are still colonized. Tinofunga kuti ndikaenda papulpit ndakapfeka jean netrousers, ndakapfeka jean net-t-shirt. Vanhu vanoti munhu uyu asi munhu waMwari because haana kupfeka suit. But ufuchi chiri mindset yecolonization. Isusu takacolonized maBritish ndovakaitadzisa kupfeka masuti. But akufunga kuti ndo zviri right because tichiri colonized. We are still colonized in our mind. So even if I go to church ndakapfeka
ndakapfeka mapush, ndakapfeka short, ndakapfeka t-shirt yangu. People will start criticizing. The person you are right, is a true man of God. Right? Because teaching a mentality ke colonization, chakadzvinyirwa yedu takabuda mu colonization but mindset isati asirika. That's why people are easily to judge, easily judging people based on what they think. So, but then for me, I'm a very free spirit man. Right? Kana uchida kuzosia doro uchasiya wega, ndisini ndinokusisa doro unosiswa na mari. Kana uchida kuzosia chihure uchasiya wega, unosiswa na mari. What I do is I do what God tells me to do. I do what my mandate is telling me to do. All right. So, Pastor, what do you have to say about the verse? Because obviously the Bible is one, right? The Bible is one, and as a man of God, at some point, muchashafangwa kusvika pavhesi iyoyo moiparidzira vana vesangano handitika inoti ndati mimi as a man of God and as an apostle pane vhesi bhaibheri redu rimwe chete, as long as riri Bible risiri Korani iBible redu isuka rimwe chete handitika munhu hamuna kuti mungajamba imwe scripture munoverenga imwe scripture handitika. What do you have to say about scripture inotaura kuti doro mupopoti doro munyengedzi handitika doro harina kumira popoti handitika doro munyengeri. What do you have to say about that? Why that? Munoti, what do you have to say about that? Munoijamba here kana muchidzidzisa muchechi menyu kana kuti munoita sei? Vhesi iwe. Handizivi ndoda kutonzwawo nemi apostle. Contextual meaning of that scripture, what you think it means. Kuti doro rino ukanwa doro unopopota doro mupopoti. Anditi doro mupopoti. Anditika in other words muno andizivi kuti pane matimi munhu anoita chinonzwa chitaka chake chichida handitika hamutaure nezve kuti munhu apinda muchechi akadhakwa kana kuti munhu apinda akapfeka minisketi kubvunza uchi imimi according to that scripture yakaparadza Sodoma neGomora zviparadzwe munoijamba here kana chakaparadzanisa chakaparadza Sorry, come again. And now ndati pane vhesi iri muBhaibheri handitika inoti ndati nini sekutaura kwenyu kwamuri kuita kuti matimimi hamujaje munhu anoita zvinoda chitaka chake ukada kuuya wakadhakwa ukada kuona doro rinokuitira imwa ukaona kuti muri kuninzwa muri kuninzwa matimu ukada kuuya wakadhakwa ukada kuhura kuita zvaunoda kuita ita ina handisi ndinokustopa ndati saka vhesi yaye kuti Mwari vakaparadza Sodoma neGomora. Sodoma neGomora zvakaparadzwa nekuda kwei munoijamba here kuti munoiverenga munoiexplaina muchiti kudii kana muchiparidza kuvana vesangano. Let's say muri paridzira vanhu vese vari pana pa 600 handitika. Yes, ndirikunzwa. 600 people vari pano Sodoma neGomora muchitaura nezvenyaya yeSodoma neGomora imimi munotaura kuti imwa henyu handitika including inini mukuru wenyu kati mweitokozoparadzwa. Sodoma and Gomorrah yakaparadzwa with a G. Yakaparadzwa. Sodoma yakaparadzwa with a different issues. I guess it's one inotaura vanhu. Right? It was destroyed because of different things. But it was zvakawandisa more. Zvakawandisa kana muchiti zvivi zvakawandisa. Alright, mirai prophet. Kana muchiti zvivi zvakawandisa ka mati ungocha ndo wamamenchena. Mirai prophet. Mirai prophet. Mirai mirai prophet. Mirai prophet. Mati Sodoma neGomora yakaparadzwa nezvivi zvakawandisa nditika.
Alright, ini ndanzwa muchiti Sodoma neGomora yakaparadzwa nekuti handiti mukati ngochani handiti ndowoga wamamenchena zvimwe zvakawandisa apa zvamunofunga kuti zvakaparadzwa zvamunoziva zvikati zvakaparadza Sodoma neGomora zvimwe mati mamenchena 1 chivi mati Sodoma neGomora yakaparadzwa nekuda kweungochani right, asi yakaparadzwa nekuda kwezvivi zvakawanda ndewo matauriro amaita. Zvimwe zvivi zvinove zvingave zvakaparadza zvakaita kuti Sodoma neGomora iparadzwe zvingave zviri. Zvese saka zvichireva kuti imi vanhu vairarana nengiros, people started sleeping with angels. Vaituka zvinhu zvakawandisa, vanhu vairara nehama, baba vairara nehanzvadzi chirara nehanzvadzi. There were so many things that were happening. Unofunga kuti chivi chese chaiitika nemo ufeve hwanga hurimo. Saka zvichireva kuti imimi mati munhu zvinoda chitaka chako. Handiti takudzokera pane point yamataura yekuti ndati munhu ita zvinoda chitaka chako. That means kuti ndipinde muchechi imomo ndichirara nanzvadzi yangu zvoda chitaka changu ndinongoenda muchechi menyu imomo. Hamuna say about it. Yeah, network iri kutiza. Yes, network iri kutiza. Ndikuona even kuma viewers ku network iri kuita ichitiza ichidzoka. Ani maona. Ndati ndikudzoka pa point yenyu yamataura yekuti munhu ita zvinoda nda muchechi yeGrace matinonzi Grace wati in ministries chechi yenyu ndichinzwa kuda kurarana na budi vangu ndizvo zvinoda chitaka changu munongogamuchira. You don't preach about it. There is no discipline about it. Vanhu ngavangopinda muchechete zvinoda chitaka chavo kana chida kurarana nehanzvadzi yake ngada kuita ufeve muchechi ngaaite ufeve kana munhu ita zvinoda chitaka chako. Point of correction, I do talk about it. Oh, you do talk about it. There are things that I believe in, there are things that I stand for, right? Inendofunga manyanyo mabvunza nyaya yekutanga nditi ndoya ndapindura ndikati munhu anonzwa kana achinzwa kuda kuita kunwa doro ashiya kuchechi anouya ega anosiyiswa naMwari, because asiri rinosiyiswa munhu anosiyiswa naMwari. Tinogona kuturika demon enough, but mangwana odzokera kuchihure chake nekuti deliverance yake kana asati ati haachada. Even mufundisi vakati ndida kukurambanisa nedhimoni rapo kuna kuramba achidzokera muzvinhu zvaaingoita zuva nezuva. Even mamunamatire mukamuendesa kune munhu mukuru waMwari wamunofunga, because deliverance starts with the mind first. Pfungwa dzakasada zvodza kuti achada. Even kana paine munhu akamurambidza, that person will not change. Saka what I'm saying is, I am saying kamirira nyaya yekunwa doro yamandibvunza pakutanga. And zvimbwe zvinhu zvinenge dzinenge dzimwe nyaya dzatinogona kutaurawo rimwe zuva, but for now ndatingotaura ipapa yamati. There are things that I do say izvi ndinotendera izvi handitendere zvakawandisa zvinhu zvatingangozvipedza. But munhu kana ndiri kuti munhu ngaanzwe kuda kuita zvaari kuda kuita handiti handisi kuti inenge chiri but what I'm just trying to say is kudiwa vanhu vese like chidhakwa mombwe idambudziko revanhu vanofunga kuti kana vachipinda mumachechi avo akapinda unotonzwa vanhu
church, of which that's so wrong. But imagine kuti muaki anowa yanga ine shumba, yanga ine mhembwe, yanga ine mbada, yanga ine nzomba, nazvina kudyanana, even zviri mu. That's what the church is supposed to be, right? But tine dambudziko revanhu vanokasika kujaja vamwe, mukapinda hure vanhu vakutodzana kuti varume venyu uko soredzana igara nemurume wako paside, because they feel like church ndodenga. That's what I was doing. Ndikaenda kumachurches vari kuita even vamwe vanhu kuti vauye kuchurch because it's mental. No, chaita kuti vanotonge ndovakakizwa Jesu. Vanotonga mhenu zvavakanoita naKristu. Chaita kuti ndibvunze mubvunzo. Chaita kuti ndibvunze mubvunzo uyu ndichekudai so of God. Andika people they really mama comments vamwe ndiri kutoverenga zvangu mamwe ma comments andiri kuverenga pano chaita ndibvunze mubvunzo uyu ka people needs to understand anditika ndatichaita kuti ndibvunze mubvunzo uyu ndechekuti mamwe ma comments andiri kutoverenga and also anditika vanhu maziviro kana mafungiro kana maverengero atinoita iro bhaibheri andi saka tinzwe from maziviro amunoita imi bhaibheri ramuno waiting to be judged as well, right? So ndosaka nzoyu animona but padoro renyu ramuno ma spirits so ma hoti anzima mastro padoro renyu ramaiburitsa ndakaona paine padoro renyu ramai okay all right etaura yenyu machechi anosiyana nezvinotendwa nevanhu zvinosiyana nevafundisi vanosiyana futi hatipanani tine madoctrines akasiyana siyana handina kuti ndinotendera chechi kwangu but inini ndakati ndinoda kuti vanhu vese vane right. Okay. And ndiri kana kuine afila I understand kuti here's why let me say this vanhu vanofunga kuti inini kuva makandiwa handisi amakandiwa right handikwanise kuva magaya handisi amagaya right we are different people takatosiyana ndokusaka mafia chechete aine mazita akasiyana kusiyana kwavo kusiyana kwemission nemandate saka hatigone kufanana ndinofila kuti maybe vanhu vanogona kunzwa kunge akasi anenge asi kuita zviri right handimufarire ndokusaka tine wide range of choices yekuchuza machechi atinonzwa kuti anotiitira kana paine anzwa kuti anoda kuenda kuchechi achinwa doro zvekuti rikakwira vanhu vanokwenyera muchechi kuti doro rakwira unogona kuenda kuroma kana paine anzwawo kuti inini handikwanise kuenda kuchechi yevanhu vanopfeka tumauniform yevanhu vanopfeka uniform nekuti handina hembe anoenda kupostori kunopfekwa magemenzi wese anenge ari uniform unogona kuneona methodist kunopfekwa mauniforms ini ndoda zvemucheno unoenda kwaamakandiwa kune vanhu vanopfeka zvavanoda ikoko unopfeka zvanonzwa kuda kana paine afina kuti inini handidi zvekutsukirwa kuchechi stereki nenyaya dzekumwa kwangu doro unouya kwakaswa nai ndokusiyana yako yaunonzwa kuita zvinhu zvaunoda kusina kunokunea leadership yako hakuna akatombokunetsa munhu saka machechi ese munhu ane wide range of choice yekuchuza chechi yaanoda right. That's what I believe. Saka makaenda kuBible study here makaenda kuBible college here prophet kana kuti makangotanga chechi zvenyu ndakaenda ndine diploma in theology okay. diplomas in diploma in ministry okay saka makatogara muine calling yeufundisi because I understand kuti kuva chifundisi ka it's a calling yes okay
did you know kuti you had the calling? Sorry, come again? How did you know kuti you have the calling of becoming a pastor? I'm very cold. I'm a very cold person. I've got a mandate, I've got a mission to fulfill. I do have it. Simple like I'm going to Sorry? Yes, and we are doing this. And this school, that was measures. How did you know that you had a calling? How did you know that you had a calling? You couldn't meet a passage. Yes, this also. Maakunzwa. Calling is very calling is personal. It's our days go kufanana. Abana days go ne ziroto mara tawara na abone zipata. Drukunzwa. God calls people in a different way. The way God called me is not the same way that God called Prophet Passion. It's not the same way God called Prophet Makandio. It's not the same way God called Amadouwe. Anyone who confirm, I don't know how much confirm, right? Those make calling. God called me to do this and this. All right. So, mati calling munhu notozvizira and vanhu know munhu une calling. That's what I believe. God called me when I spoke to you. That's when I received the calling. Yes. So, wine seller yenyu yamaibudisa mawaini mawhisky pane spirits anditi maspirits akanga akati zarei ari mamwe ari strong aya anditi ndizvo. Ndizvo mati ndizvo here. Okay. Do you know munoziva here to explain to us the meaning of the word spirit? Spirits. Yes. Can you please care to explain to us the meaning of the word spirit? You know the spirit as a man of God. Sorry, come again. Can you please care to explain to us zvinoreva maspirits andakaona ari mbamenya mainwaya kuti as a man of God, as an apostle, mandika makasitoka all those spirits anditi mumba menyu anoreva chima spirits aya. The word spirit, where did it originate from? What does it mean, spirit? Idoro. Whatever spirit, no yedoro tikutaura panyaya yewine seller yatakaona yenyu yanga kazara iyaya yedoro iyi yandabvunza kuti ndizvo here mukati ndikati ndizvo here mati spirit mukati spirit kama spirit anenge andi pane mawaini aya mamwe munoti mared wine, white wine, koita maspirits ekuti chimbijana mbiji chidiki wongoti kapu wakuvaviwa mumuromo mukutoti wavabro zvekuti ndichanyanyoziva hangu kuti zita racho rinoreva ndandisanda research asi ndinongofungawo kuti ndichaziva the name behind or and the name and handizozivawo research kuti sei spirit.
Okay. Ndinofunga kuti zvakangofananawo nedoro nemaspirit as long as isingori holy spirit, as long as isingori spirit ingoriwo spirit wo zvayo. Alright. Ewa, hapana kuipa but men of God because ndokufarirai muri hanzvadzi kwandiri, muri prophet, muri pastor kwandiri kuti mumbono research. Ndoda kuti mumbono research ipapo mugozondudza zve even kuWhatsApp kuti mawana kuti maspirits aya anorevei. Mugozodzoka monyatsa kunditsanangurira chaiko chaiko kuti ndazo research my sister zvandaona maspirits aya chokwadi ndawanawo zvakati toita kushare knowledge. Anditika right, let's go back kune nyaya yanhikiri ya Grace ish. Anditika Grace akazongobva paFacebook apa achiti iye anoda kuexpose hindu kuya nelive akazodiya akazongodisappear. Mutaurirana makaita manage kuti mutaurirane here kana kuti chichakaitika kuti azonyarara because live yaiti promisa vana ina kuzouya zvi zvakaitika kuti azongoti zi ya contact paFacebook. I am not really sure but zvakaita kuti Grace azotanga exactly to my understanding. Ndinofila kuti semunhu akasiyiwa anogona kunge anga achirwadziwa kana kuti munhu anogona kunge anga achirwadziwa nekuchinja kweupenyu hwangu. Zvikuru sei kana warambana nemunhu ndinofunga kuti unoshuwa kuti munhu dai anga asafa dai atambura. Zvino ukazoona munhu achinzi anenge atenga flat muCape Town, anenge atenga property, anenge azodai, ari kukwira ndege every week, ari kudai, ndofunga kuti zvinowedzera BP, anenge ane girlfriend iri kuUK, zvinopi izvozvo. Inogona kusaka munhu atange kutumira zvinhu agone kutanga kukurisa. Saka zvichira kuti mimi on open wenyu kaimi makatowana mumwe girlfriend kana kuti muchiri open for business. Muri open for business ekati makatita move on zvekuti matove neimwe girlfriend. Ndakaita move on. Ndakaita move on with another girlfriend already. Or you have another girlfriend already. Alright. So imimi sevanhu vari kuita co-parenting handiti mati munosapota mwana wenyu muri kuita co-parenting yemwana handiti corona yakauya. Alright. Muri kuita co-parenting pamwana wenyu apa handiti saka munozviita sei manje imimi musingawirirani achitaura zvaanenge achitaura sei asati azviaccepta kuti you have moved on. How do you manage to do that? No, Arkutanzi is pastor married. Pastor vave ne girlfriend. Have a girlfriend. Iri kunze kwenyika. I think it's just for a short period of time. It's not that dedication. Maka munongo chengeta mwana musingakwanise kumuona. I think on how I am doing it, I think that's too personal. Okay. And I think it's not that dedicated with time. Chawana magadzisira zvinogona kuzoita. Nekuti mwana ndewedu tese naye. Hapana patinozotata mwana. Ndizvozvo. Aiwa, noti pakuchengeta mwana. Aiwa, noti pakuti muri kuzochengeta mwana. Ndanichiti handiti muri kuita co-parenting. Mati mimi mune mwana mese. That means mukati muri kuita co-parenting handiti. Saka ndandiri kubvunza kuti saka munozvi how do you manage to do that manje nemunhu anenge akakuburitsira zviya paFacebook? That was my question. Ndafunga muna ndinzwisisa ipapo. Okay, mwana nesuka takatosiyana hana zvakatadza kamwana. Hatigone kupinza mwaka pakati asina zvakatadza. Because kana tikazotukana
zvicharovana vanofanira kusiwa gepe reparenting. Yeah, true. Vanofanira kusiwa mukana kuti tinogona kuzoonana mwana akarwara baba vacho vanogona kufonerwa, but otherwise so far so good. Zvichiriasazva fana namapia ekuzochaona mwana wane 18 years, mwana ane 18 years aiwa sandasvika wiko. No, that's great. That's good. That's good. That's great. Isitakamirira kutoti muvhure sangano kana imo muno South Africa chaimo chaimo. Yeah. Takatomirira kuti muvhure sangano imo muno South Africa chaiko chaiko. Vanhu pane vanga vachitobvunza kuti muri kuvhura sangano racho richavhurwa kutouyawo kusangana handiti maona. So network I think iri kunetsa both sides. Kusaidi kwenyu nekusaidi kwangu. Zviri kutonetsa and network handisi kuziva kuti tingaita sei. Network iri kunetsa. Ndanda kuda kuvhurira kuti vakubvunze. Ndanda kuda kuvhurira vanhu questions kuti vabvunze questions avo, but now network ndikuona questions comments angomira kuti twi handichazivi network inenge iri kunetsa zvachose nhasi. Kudai nyanga nyanga ichita vanhu ine network iri kunetsawo futi kusaidi kwenyu. Okay, that network inenge iri kunetsa kusaidi kwenyu nekusaidi kwangu zvese, because yo kuona macomments akangomira kuti ndikuinda ndati ndibvunze ndichitanga kuti vanhu vabvunze mibvunzo ndoda kubvunza utise all the rumors to rest. Animaona but prophet vhosho munorova. Aiwa vhosho here vhosho munotsika. Takakona mchitsika vhosho vhosho munotsika ndokuchechikoindo kwatodaiswa kuti tichirova vhosho tichinyatsogara pasi tichidzika pasi tichikwira tichidzika pasi vhosho munorova. Ndikutamba kwefera ndisi mutsvene kaini kusvika ipapo ndofunga makangonota ndisiri ndega profit anotamba takati aiwa prophet twava mundimento wenyu zveshuwa, because mune majaivhu maskiri akatifanira neyekujaivha vakakurovera vhosho apa unoti yezvo nai mwari handiti. But anyway vari on the other hand vari comedy zvakare variko kwese vanowanika zvinoita kuti tumaspice tunyatso kunakidza timaona. So guys, kana pane ane mubvunzo, I know kuti network yedu iri kunetsa guys, is terrible. I know kuti network yedu it's terrible nasi. Kana pane ane mubvunzo, can you please ask Prophet Casper vari pano anditika varipo pano Prophet Casper munhu wanoda kutamba kumagroups ese kwese without bashing, without you know comment that we put across to him anditika. So nasi is the question, the day rekuti mubvunze vamoda kubvunza vachikupindurai after today anditika tojaira kuti tina Casper anditika right presently ivo vachiri prophet zvavo but vakamira kupractiza anditika sapastor anditi because of zvavataura zvavakudza ikuti zvakaitika zvazvo ndabvunza that question andichimaona, so that kana tikasangana navo vachitambawo macomments kuna namvenge kuna namacousins kuna nafashion police tongova as many friend requests as possible toenda kunotamba navo ndipastor vane comedy vanonakidza vanodi let's not judge somebody as if isusu personally we are saints. We are not sinners, we are all sinners, right? We are all sinners. Even the Bible says no one is perfect, but we seek to be righteous in front of God. And so whoever wants to ask a question, this is the platform I'm opening to you. Kuti chibvunzai mubvunzo yenyu vachikupindurai nhasi. Hapana ari kutuka, vasi kukutukai nhasi. I know kuti vanokutukai, vanosituka, but I think tinoda kuzviti zvipere izvozvo. Vari kuda kunyatsotaura nemi zvakanaka, vatambe nemi zvakanaka, muvakomodite everywhere. Ane mubvunzo tichienderera mberi. I know kuti network yedu iri kutinetsei. Iri kunetsa.
pastor muri kundinzwa here imi? Right. Nesa both phones ugona imwe Vodacom, imwe Vodacom, imwe network, but dziri kunetsa kwese. I don't know what is happening. Andichika right, pana nemubvunzo here ari kuda kubvunza chada kubvunza kuna prophet right now guys. Ini ndabvunza pati yangu, imi vari kuda kubvunza comment section guys. I know kuti comments ari kunonoka kufamba, but if you want to ask, can you please ask? This is the time kubvunza kuda kubvunza. And then never to talk about it. Tikavaonawo vachitambawo mune vamwe tobva tada kuvajaja nekuvabhasha tongotambawo navo tisati aiwaka zvataida kuziva takabvunza takapindurwa. Manje vanhu vari kufona yamuriyo isaka tino alright. Prophet, pastor Yes. vanhu vari kufona vari kuda kubvunza mibvunzo but vari pasame phone vanhu vari kufona iyo manje ndo pari kunetsa apa manje. Alright, regai ndishandise, let me use another phone. Let me say kuti vanhu vafone apa anditi so that imi moramba muri ipapo. Right, ndakupai namba dzekufona guys, idzi namba dzekufona. Chifonai pane imwe phone idzi, siyai pastor vari pavari ipapo, imi mifonai apa panamba yandapina iyi vanhu mobvunza ipapo. Chifonai ipapo tinzwe. WhatsApp kupi 073 chifona ipapo apa torega pastor kuti pastor vakupindure zvamuruda kubvunza vachiona. Fona ipa 073 742 4987 because mukafona pafoni ina prophet ndani kwari kuramba achifona pamuru nani naro this person 64 461 461 31 ndasandapedza tora namba yako ndimfonere back 613182. Alright, 82. Regai team fonere. Shit. Rambai muripo ndanchi muripo baba saka ndiri kumufonera kuti abvunze zvada kubvunza. I'm calling you now. Kadaireka. I'm sure achazive number yekudaira kuti odaira because ndiye ari kufona pafoni ishi saka ini ndiri kumufonera pano kuitira kuti chi asa kudisturbe pamuri ipapo zvino ndofunga haasi kuda kudaira number yasingazive. I don't know. Because ari kuramba achifona pamuri ipapo.
Right. I don't know what is happening. Achadaire kuti chii chiri kuitika because ari kufona pafoni yamuri ari kuchinda pina number yekuti vafoni yandiri kuvafonera nayo yandiri kufonera nayo ifi. I think because of network ka havasi kuiona but ndaipina. I think ndo zviri kuitika. So I think vanhu vatodza kuti vobvunza sei. Guys, 073 744987 ari kuda kubvunza Prophet Pastor Casper. Musafone panhamba dzavari idzo because tinenge takuvadonhedza vazokwanisa 7424987 fona ipapo. Yeah, network ndo yatikanya panapa. Network kwete zvekutamba. Network ndeyatikanya. Vari kuda kubvunza 7424987 namba yandakapina iyo hamene kuti muri kuiona here kana kuti hamusi kuiona because mukafona pavari anditika mukafona pavari vanobva vadonha havachakwanisa kupindurai. Saka ndiri kuti nini is either unobvunza bvunza kwamakomenti ukabvunza kana kuti unofona pa 073 7424987. Namakomenti acho haasi kutombofamba ari kuramba akamira kuti nsi. Comment iri kufamba no comment no like movement macomments angomira amene tute sei to drop a live yacho to drop because apana kana chandiri kutomboona network yakamira kuti nsi. I think muri kuzviona if inside kwenyiko yangodona tangodona ma viewers kubva ku 600 iko zvinozvi ikamboti 5 ikati 4 ikati 2 but muri kuona inini yangu network iri kutonetsa kunoko zvachose iri kunetsa zvachose chose macomments haasi kufamba zvachose macomments andaona mheno wasi ndo wakangomira ndotsvaka kuti masiwaipa kubvisa macomments ndodzosera akangomira ipapo namba vari kuti havasi kuiona. Saka mheno toita sei baba tatiri kuda tivabvunze mubvunzo. Yeah. Guys, do you have any questions? Any questions for the pastor? I don't know if I'm not sure anymore if you can hear me, guys. Can you hear me or you no longer hear me as well? Can you hear me or I'm just blank? Can you hear me, guys? Just give me a sign because I can see no reaction, no comment, nothing. Imini said when you go to comments, pastor. Said no comment, nothing, zero. Yakangomira, there's nothing. I'm not sure anymore kuti vanhu vachiri kundinzwa.
Okay. Hameno kunokwanisa kuchisira shoko yedu. Panzwa pastor hanzi inini ndiri nachida kubvunzawo musiyano wa pastor na prophet kuti ungave uri papi. Rekola. Yes, it's Okay. Ndora mberi vari kunzwa. Vanhu mbomira it means pane munhu aripo. Vari kunzwa. Pastor is a shepherd. Ndiko America ere. Ndinonzi Casper Bonga kai. Senemi yangu ndi 100% Zimbabwe. Okay. Hanzi pastor makunzwa here. Makunzwa here pastor hanzi